killer tea haasi kutomboda zvese izvozvo. Nonga ari kuzviziva mukomana kuti iJanuary disease. Atake yacho yakanyanya. Hello guys, how are you? Zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekuru Gudo. I hope muri kunakirwa nezvatinenge tichita panapa. I hope munonakirwa nesetup yangu and all the stuff that comes along with it. Anyway, chinhu chekutanga ndoda kutenda kune vanhu vese vari kusubscribe. Vasati vasubscribe, please chitori chikumbiro kuti musubscribe ku YouTube channel yangu. Ndokutokurawo kwatinoita. Vaya vakakura, vaya vana mazita zvakatobva mumaoko menyu. Vakabva mumaoko menyu ndimi munovasupporta. So anyway, singade kupedza nguva reka tijambire munyaya yedu yatinayo. So we are talking about killer tea. Killer tea ari kuchema. Ivizai idongiro. So hatiziva kuti killer tea chiri kunetsa because mwana yellow bone. You can see there right there on the picture. You can see kuti aiwa mwana yellow bone, but killer tea haasi kutombotaridza zvese. Mukomana anenge akagraduate kunyaya dzemabhebhe akuziva zvaanoda kuita neupenyu hwake ende haasi kuzoda zvisina basa. So anyway, pane musikana ari kunetsa achiposta achitaura kuti kana kuti ari kufambisa guwa rekuti anodanana iye nakiller tea. So killer tea zvazosvika munzeve make, killer tea agumbuka ndobva anyora that article irapo iyo. Rega itiverenge toro zvakavira sei. Munenge machera kukotiti sako. Yo unoimbira vanhu ryo rwekunyura vanhu wonyura. Wotadza kuvaburitsa kuti mugodi wakachera. But anyway, let's read it together. Hanzi killer tea, but why nhai amana unobenefita chiipa kunyepera vanhu kuti unodanana neni mwana wamai ndokumbirawo. Atoiswa mufriend zone. Kana watonzi mwana wamai watohanzvadzika. Ndokumbirawo ndiregererewo kana paine chandakakutadzira. Maiwe. Kozvekutadzirana zvabva kupi? Dai ndokumbirawo ndiregererewo kana uchinakirwa neni. Zvekutadzira. Zani kuti unyepere vanhu kuti unodanana neni. Waya uchidaro. Hatisati kana tamboita kana handshake zvayo. Chii nhai hanzvadzi. Ndo musister zone, ndo mukazini zone, murelative zone. Nezvanodhakwa hapasina kana future. Hanzi chii nhai hanzvadzi kushaya varume here. Vakomana nemazara rakaita varume siri kutovatsvaga nemavende edaya. Varume vakazara wani. Ko why? Me handikuziva everyday ndotumirwa mapics ako uchinyepera vanhu kuti unodanana neni. Pressure yacho ndeiko nhai? In killer tea's voice. Pana hapo toka killer tea achitaura here. Opo waeza pressure yacho ndeiko, pressure yacho ndeiko. Rubva uchitaurira vanhu kuti utobhanya. Yepopopopo. Everyday ndotumirwa mapics ako uchinyepera vanhu kuti unodanana neni. Pressure yacho ndeiko nhai? Ndakambotanga ndichifunga kuti pamwe uri fan ukusupporta but wazonyanya wangu azvichaita izvi. Iyi yava abuse iyi. Varume vandoabuswa. Vamwana vangu vari kutiza nyama. Izvi tiri kutotsvaka nyama tawa nemaveji. Tanzwa nepushwa wakakokonyara. Upenyu haufanani zveshuwa. Yay. So killer tea is complaining about rumours ari kufambiswa nemusikana uyo. Musikana uyo ari kufamba achiudza vanhu kuti hai ndiri kutomhanya nani nachairman. Munhu anenge adawo, munhu anenge anyura. Ko zvingaitwe sei? But also killer tea haasi kufara nazvo because maybe ari kuitira brand rake, maybe ane imwe simbi yaari kumhanya nayo. Ende munoziva kuti vakadzi havatane kutenderera musoro chero makuhwa. Iwayaya munhu anenge atoti ndezvechokwadi. Pamwe ndo source of income yake. Pamwe ndo kunobva bhegi zvinhu. Akutonzi ona zvauri kuita, ona mahura ako, bata imbwa dzako. Unongomuka zimeseji riripo pafoni rakatonzi bata imbwa dzako. Bata mahura ako, woshaya kuti togobata mahura apo kato. Pakaipa. So my ladies, please. Haikona yekuita zvinhu zvakadaro. Kuna vakadzi vanofungidza kuti varume vari so desperate and vachangodyira. But when we look at varume vakafanana killer tea, vanhu vabva kumunga, vanoziva kuti kumunga hakuna ipwa.
antimaona avachavhunduke mayellow-bone avachavhunduke kutsvuka vakutoziva kuti aiwa kutsuka hakuna ipwa saka ndo nyaya iri apapa. Please don't abuse men. Kana zvichinetsa nyatsomutsvaga kwaari womuapproach wotaura naye zvakanaka. Pamwe nyaya yako inogona kunzwikwa kana kuendesa kuna sewikine unoona ngonzi go and sise kuri gudo ndo andango kuchapura ndirini zvangu. So vakadzi vazhinji they don't understand kuti zvinoto damage emotionally and zvinenge zvichikanganisa reputation yemunhu. Vanofungidza kuti munhu achazvida or stuff like that. And in this case zvikutonzi musikana uyu atonyanya maitiro acho aari kuita se aari kuzviita. It is too much and I think zvinokutovhiringidza kwazviri kutoita kilati neamwewo madhiri ake anenge achiita pasi pemvura. Unongomuka mastatus evanhu akazara kuti chihure chenyu osha kuti chihure chako chachiri kuti chihure chako ndechipiko. Yes, vanenge vatsamwa madzimai vanenge vaona nhau dzakaita seidzi and havamirire kukubvunza vanotongotanga nekuposta pamastatus unobva watoziva kuti chachaya. So anyway, vamwe vanhu vari kutsvaga malikes, vanhu vari kutsvaga following, vanhu are going to do zvinhu zvakasiyana siyana. So please tarisaiwo zvinhu zvamunoita zvimwe zvinokonzera emotional damage kune vanhu kana kuti zvinovhiringidza reputation yavo. Iwe unongotofunga kuti uri kutamba but kune vamwe vanhu vanenge vachilinga navo inenge itori very very serious issue iyoyo inoita kuti munhu atovharirwa even madeals kana mashows. Pamwe munhu anenge aine zimhama rake rinenge richimupinza machena robva raona zvakadaiwo. Handi munoziva kuti vakuru vanoti panopfungaira utsi pane moto. Saka panenge pakatoipa. Saka mukomana ari kuchema kashoma varume kuwanzoramba dzinenge dzawira dzega mutswanda. Wewe waenda kunodzizunza ungoona mutswanda yawira yazara waigadzika pasi pemuti ungasatenda midzimu. But in this case it's a different story and we should learn guys to respect vanhu. Hatisi tese tinoda zvinhu, hatisi tese mapaper bag. In this case you can see that Kilati is not happy about what this lady is saying. But anyway, Zimbabwe ndo zvaitongori. Kilati, welcome to Zimbabwe. In case you have been away on tours or you have been to another planet, this is 2025. Vanhu vari kutongotanga vakatorova giya vachitongokumbira musiki zvavari kuda. Saka munamato wemwanasikana uyu hatingaushore. Who knows, maybe Kilati achachinja pfungwa dzake. Totozongonzwa kuti aiwa mukomana wazviita, mukomana wazoita reconsider zvinhu zvakufamba zvakanaka. Anyway, my name is SGP. Kana uchinakirwa nemaitiro andoita content yangu, please subscribe kutokumbirisawo. You can share the video or press a notification bell so that every time we post a new video you get to be notified. My idea is to bring new voices, new faces to the internet of Zimbabwe, to the YouTube platform of Zimbabwe. So kana uchinakirwa kunzwawo maopinion akasiyana siyana, uchinakirwa nekuonawo maface akasiyana siyana. Yes, I've added my face to the list even though ndisati ndatenga mazino. Saka imukaonawo mavideos aya nekumashare zvinoita kuti ndikwanise kurezawo mari yekuti nditengewo my replacement ema. So anyway, my name is SGP. Until we meet again, check the next video. Pakona, you are going to see a link ichita pop up. Thank you so much. Be blessed.